inesenyamise vasatifunze ayotifa a different thing in meditation. RSD's upon the session. You pick up me elders, Baba Titi, host T1. Pick up promise out the root clan. Sakati chavahumburudza nemakomu kuvazvuzvirudza ndakagara ndavaudza saka lidontorihurudza aiwa chavahumburudza nemakoma kuvazvuzvirudza ndakagara ndavaudza saka lidontorihurudza pamangoma tiri machambiyoni simba riri muvhudzi kunge samusoni pamangoma isava chatigoni tovatsenga kunge mapopukoni mangoma takamatanga kudhara ona nhasi uno izvi zvabhadhara matsaga ese chamapusha nebhara kuratidza kuti hatife tasara saka tichavahumburudza nemakomu kuvazvuzvirudza ndakagara ndavaudza saka lidontorihurudza aiwa chavahumburudza nemakoma kuvazvuzvirudza ndakagara ndavaudza saka lidontorihurudza ndapinda paridhimo ndina langti ndovaratidza kuti havasati vati kuno kune ngoma tovabvarura mabhachi ona vakasviba mumwoyo muhati pachirasa tongovati wagwani vakatimaka saka iwo vangani vachanyara tarira kana landani hativakwate tinenge mudhogani saka tichavahumburudza nemakomu kuvazvuzvirudza ndakagara ndavaudza saka lidontorihurudza aiwa chavahumburudza nemakoma kuvazvuzvirudza ndakagara ndavaudza saka lidontorihurudza pamangoma tiri machambiyoni simba riri muvhudzi kunge samusoni pamangoma isava chatigoni tovatsenga kunge mapopukoni mangoma takamatanga kudhara ona nhasi uno izvi zvabhadhara matsaga ese chamapusha nebhara kuratidza kuti hatife tasara saka tichavahumburudza nemakomu kuvazvuzvirudza ndakagara ndavaudza saka lidontorihurudza aiwa chavahumburudza nemakoma kuvazvuzvirudza ndakagara ndavaudza saka lidontorihurudza ndapinda paridhimo ndina langti ndovaratidza kuti havasati vati kuno kune ngoma tovabvarura mabhachi ona vakasviba mumwoyo muhati pachirasa tongovati wagwani vakatimaka saka iwo vangani vachanyara tarira kana landani hativakwate tinenge mudhogani saka tichavahumburudza nemakomu kuvazvuzvirudza ndakagara ndavaudza saka lidontorihurudza aiwa chavahumburudza nemakoma kuvazvuzvirudza ndakagara ndavaudza